Ndatora mukoma wangu inini mama. Kuti nini mchengeta mukoma wangu inangarambwa nemukumati. Paukamu. Ari gataura rutoro gataura nisiya kadasa. Uyasekane tese utondo chingeta vanhu. Andina kuziva kuti murume wangu arikurara nemukoma wangu. Handisiwa kuti chicha kani kuona murume akarara nemukoma wangu. Mumba mwachete. Ndine 3 rooms saka iye mukoma wangu arira mujaini. Saka kupepa anondihurira. Mwamusana yake saka mapendi muhomwe. Kufuta kuchiyanzi ndeta mudumbu. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security. Mumundedede kuti uchirundida ine. Mupindure kakonzero zvako. Ati ndokuda iwe chipindura. Yangu kamera muna January. Baba vakanobvisa. Vakanga vane baba Fred wanyogare mwana mumakore akawanda. Ndoti unobvisha kumba kuvabereki mwana. Takaita sekudaro, takatobuda pamba takatowirana murume wangu atorere mari. Mari amine iright. Ndatotsakurwa mari yekuti kana taikukupa munozogona kuedzerwa imwe mari. Tasvika pai vabereki vagadza list rakanyora ari list rekare. Zvazvakanyorwa kare. Taike zvine zvimari dzadzapo kati zvichaenderana. Ubva tangogadzisa list. Tetobva kuwa list. Mkwasha aratidzwa bepa. Mkwasha akatanga kupopota. Zvazviite. Haakana kuna list rakadai. Hanzvadzi yangu ndopakanditi muroora. Iwo kanoone mari chiburitsa mari yangu nayo. Avangwa nemari yangu nayo kare. Indobva ndaburitsa mari yangu yanga ndinayo. Basa rabva raenderera mberi. Ivo bva wadzoka kuno kuDarwin. Havana kurara mumba. Mari yavangu ndichidzoka havana mari. Ina ndine mari yanga ndatakura yanga iri yemaorders ndotengesa mafruits. Yanga iri yemaorders ndatoti mama inini murume hanorara mumba. Chindikuretese mari yacho yabviswa. Ndonoita mari yekuita sei yekutumira pabhasi kwezvinhu zvangu zvatoiswa kare pabhasi. Ndasvika kuye murume akadhakwa hapana kana chipi. Akaita 2 days asingauye pamba. Ndandaya nami vangu chiti vanorara kumba. Ndakatoti babali mama waenda kumba vada kutaura chi vada kutaura nei havana kuya kumba. Tagara murume wangu anoita basa kuti ndakashanda mari andashanda akazoti mumba mune mari anotora mari haagare pamba. Ndozva vakandikuretera ndakakuretera mari kumani mati mari vachitanzi mukadzi akundinyema mari yekuhodha pamusika. Hama dzati dzakauya takataura ndakakureterera mari vakapiwa mari iri China Friday Saturday Sunday. Ndakazoona Monday makuseni pamba havagare pamba. Bonde cheranzi kuti baba wakapedza kundipa bonde riri. Mbunze kuti bonde wakapedza kundipa riri. Bonde wakapedza kundipa riri. Vanhu hama dzavo kana takaunganidza hama dzavo pamusha pangu pamba vanoti ndinorara kubva asi ine ndiri kupamba. Mambo ndichonzowongeri but murume zvanonditsaini ndakundikana nazvo. Ndoro munhu wenyama ngandiputire pachina kwose ndi munhu wenyama. Ndichazoona wandakarara nemurume munhu ondikwira da kuti mukadzi ndamona akarara nemurume munhu ngandiputire pachena kwose ndichodowo murume ndiri mwana mudiki. Plus amai vangu havatoresa amai vangu anotora mashoko anoti vati ini mai Brian yangu achivafonera ava ndambuya nyaya dzese. Iye ndozvo tine mari yatakashanda nemurume wangu haizi nyaya kuti anospreda kana muvana. Iye ndonda kutotya kana kufamba kana muraini kana kubasa kwaneri anofamba itaura mukadzi wangu ane mari yatakashanda ndine mari naye yakawanda. Mambo chitingiramo iwo nditi ndiri kurara mubasa. Saka pasitendi paurugara hasi kuya ipapo. Ipapo kuti atozouya tiromukristawo mambo auye kutoya kwacho ndoita zvokutobvunza vanhu kozi ndinomuka makuseni ndoenda kubasa ndiri. Iye ndokaisara kuenda kumba akatopuwa nemabhagi abhaa epahwindo aipinda nepahwindo achibuda nepahwindo. Kana kafunga uda kugeza anoenda kupinda nepahwindo buda nepahwindo. Ndo paakapiwa 300 yekumani mati anditi akaenda 5 days asingaye kumba. Ndianga atakura maki ndasara ndine rume yekunze ndane maki yerume yekunze ndomamune magupe ndengosvika kumba ndorara. Ndakatotisa kutobreak ndichotuma mwana wangu mukomana iri mubedroom mangu kuti nditoro bhurugwa rakati nehembe yakati ndiwane kupfeka ndichibuda pamba. Iye aine maki ndakatobreka dho izvozvo gedhi anonokwira kana nepagedhi ndasvike pamba. Wasikuona kuti akatodhakwa ndakasitika. Vanotyora izvozvo vavhura vakawana mari havasi kugara pamba. Vanotyora vavhura kuti vasi kufisa. Ndivana tuvesa vanenge kuchikora. Ukakureta mari kuda kubva nani?
kupi wakakwereta mari ndinobhadhara kozi iwe wakakwereta mari wakakundikana kubhadhara vanouya vachitenga vanotora mudziyo sikaininde mudziyo yangu ndakatenga mudziyo ndakatobvisa imwe mari saka izvi pasara mari pasara pakunenge wasara $90 tumupedza chikwereti ndopedza uye mari muri kuisenza sei mese muri tu kusenza tata taichengeta toda kuita something samai nababa iye zvaakaita ndakazoona pastatus pake madhezi anga aine foni akabva kumba anga asagare pamba masvondero akakwira bhazi kuenda kubhindura kunama hanzi ndikunotora inonzi chiyekuta drivers license provisional ndakazoona iri pastatus mangwana acho mama wake ndopokandifonera zvikanzi murore nemakorokota ndakati zvikanzi taona mwana Fred haya kunozva mukuronga zvakanaka ndakati nanhachandikuziva ndikutonzwa nemi mari nehama dzanzikaziva ndinofonerwa mwana da kutaura kuti une mari yakawada makacha ndikati yakuda mari here kana kuti ndosaka ndane mari kuti buda nepachena panyaya dzematichenesa pinzira zvitowana mama mazina emutoantoaraswi paonomukano wokuwana kumkumbira uri panembeda ndakamutadzi kana kati kumbira regereroka kana kuti kumbira regero hapana uregererwa kodzingobva pandozvaanoita nyange gama dzake dzakatoyapa kuri kukumbira regero mangwana acho ndizvo especially pati panyaya yemari mamba hakuna munhu anorama asina mari asi murume anondi nyange anogona kutobva pabasa pati ndiri pabasa otoenda kumba opinda otora mari nyange usinotadzira otora mari ongobuda achienda ikozvino achatombokuidaranga nevaning'ina vangu kana nehama dzechikadzi tru akanga nemukoma wangu ndatora mukoma wangu inini mama kuti nindi muchengete mukoma wangu inangarambwa nemurume anditi paukamu arega ataura rutaurisa ngataura nisi akadaro uyasekadetese utonochengeta vanhu handina kuziva kuti murume wangu akurara nemukoma wangu handisiva kuti chii chakandi kuona murume akarara nemukoma wangu mumba imwe chete ndine 3 rooms saka iye mukoma wangu arira mudhainika saka kupepa anowondihurira mwamusanaende saka mapendi mumwe kufuta kukochiyanzi ndeta mudumbu mamba uneta mudumbu pakudza tichauzibokisa chotoisa pendi mumwe vabereki vangu iye anoenda achitaura zvimwe iyo nozi vabereki vangu kana iye akaenda kuvabereki vangu adisi vanenge vachindiona semunhu ari rongo asi kana mumatambudziko havasi kundibatsira okay saka paurikugara kuti arweni vana ndiworugara navo ndindetinavo makavaka zvakadii pastendi ndakavaka 5 okay saka uri kugara kupiwe ainini chero mambo handisi kuti ndiri kuda imba kana kuti imi matongere ikozi nyange ndakadhisaide ninika hama dzake kana kuti hama dzangu dzichazofamba isiwa kuti uyu ndo zvanga achikona ndosaka ndatoda kuti mari yemunhu itsanye tokuzviona kuti mari ndakuda nayo mumba iri mutauni iri aiwa ikuru sefu musha kwamai yako ndokupinda baba wako musha kwamai yangu vanokumandarwe kumandarwe okay muri safe ere kunogara nomwana kumba wezi musha waramba okay chireva kuti vazukuru makugara navo okay anombouya here mukwasha kumba mukwasha akaenda inini uyu mwana wasisi vangu saka ndakatonzwa nasisi wangu zhinji vakaenda ikoko nezuro eroti manezuro kumba kuna sisi wangu vachienda kunotsvaga inini zhinji my brain vakandikwi inini kwacha nditi my brain vari kuno kuhere ndiri kuvatsvaga even vakafona ende anofonera chero pakati peusiku kana vanetsana nemudzimai wake mameseji chero kuma1 kana kuma2 dzeusiku kana kuma3 saka pavakanzwa kuti nyaya yakuno kwamamba vakabva vadhilita mameseji aya ese kufacebook but ndine imwe yandinayo yanga ndakatora screenshot vana vakura zvakadi mwana 10 years mwa autoswa 5 years mari mukaisenza mese mune muchita chini iye akaisa kupatsura pai
matuwani hapana kana changa ndambomutadzira ina nditaure naye handidii naye munongo yakangondisira meseji ivo mune zvimwe zvinhu zvamunazvo here pamba ipapo? imba nemudziyo chete. Mwaine kubva pana pakuDarwin kwamabva? Mumba munodziwa maodhropu mubhedha chii? Pamariyo ndakatobvisa mari ipapo, ndakatobvisa imwe mari, ndakatotenga kitchen unit, ndatenga mubhedha, ndakatotenga wardrobe nyowani nemasola nebhati. Mukabva kuno kunotora nguva yakareba sei kusvika mumba kwenyu? Hatimbotore ine makesi asara mangari? Taura dito. Unogona here kusvisa kumhanya nokunyora ndifambe ndikudziye zvokuita, because ndaa ndichifunga kuti kana kesi yakadai zvairi inoda kutongoitwa ichibva yatopera, because inogadzira rufu. Saka uyu anogona kufa because uyu akatositika akakoriwa. Imbonyararaiwe because tinoona zvatinochitaura. Saka taikumboti nyaya iyoika kana vakadai so uyu ari kunzi anongobvuma sekutaura kwari kuti haana chaanombopikisa ndizviziva kuti ari ndiri wrong, but kusiyeri kwacho ndokunonyanya. Taura zvoda kutaura. Ndanokumbira kamuregadera chamo murandakadzi zvaarikutaura hapana chaari last chance kwaari kundori pamupedari. Very quiet man. My last chance changamira akawanda kubva kare tingotongeswa iyo nyangwe ndakafonera mai vachizopedza vanditi ini ndaneta nekuda kwaFred. Baba vacho vanoti ini ndaneta. Baba vacho vakazvika pakuya pamusika pangu mumwe muti zvikanzi vachituma mwana zvikanzi mama wako aripo, ndikati mwana abva waenda vadhayeri baba unokwanisa here svika kumba, ndakati handikwanisa zvikanzi kana pane zvazokunetse muchazouya. Ndatoudza vanhu ndakati ini handiendi kuti kumba kwekuti mamba hakuna dare rinonzi ndinogadzwe nini ndiri 1 panyaya dzakadai so ini ndinogadzwa dare family yavo ivo vega nditi ini ndiri 1 ini ndine hame. Ipopo wauya nani? Ndauya nana yangu mukoma. Mukoma naamaiteerera nyaya mukomaro uya dzinofamba sei kana dzakadai? Ndatoshamisikawo senyaya yekuti nhasi rutoziva tiri kufambawo sei. Wazviona kuti tikuvavarira chinhu pasina? Pane pamwe pokuti tinogona kuda kuzama kudai asi mutarise kumiswa ndo magariro bati mutarise. Amai vomwana ari kupa uyu mukomana wadotori dai mai uyai ndiri makazvanga muri pakati ndimakazvara mwana muri kuti kudii? Muri kudziona nyaya dzemwana uyu? Tomira papi? Alright, uyu ari kuchema noshuku kweiwe tomira papi? Hapana pokuenda ruregerero hatichakwanisa because tinoita suicidal. Basa ndiro kubatanidza vanhu. Mamboona mumwe atatonga panga achitaura kuti mambo muri kudimanidza kudzokera nomukadzi asi mukadzi ancharo. But apa tanga tichiona side romukadzi nemwana ravari kutaura neside romwana uyu zvaari kutaura. Ndabvunza uyu ndiri kubvunza mese muchinzwa musha hapana. Apa kunobudirana pachena kuti aiwa handichakuda madzimai. Right, ukaona mwana mudiki akutaura kuti ndinonzwa nyeri dzokunoida murume but hapana kana action. Zvinorwadza. Is too young asiri mwana uyu. Anoda murume wake, anoda musha wake. Ukaona vanhu vachisenza kutengesa mafurutsi ndizvo zvavari kutaura. Vatengesa mutsitsi vachiita round up kusvika pamari inoita vachisenza kusvika pa 4,000 USD. Sinzo jongo vanhu vangu vachibuda musha wani. Vanhu 5 room house, vanhu vanawo 2 ndizvo zvavari kutaura. But hazvina future nokuda kuti hamuna rudo. Toendepi?
ndonosongera ndakasti but kumbira but time yacho manje ndozvatukutaura nokuti kunzwa site rokuti uyo anogona kufa akati mambo pangwana mandura marriage yenyu toenda tingondizofa right vana vakura sei vana vanozoenda kumba kwababa vavo vakwanisa 18 years ende mwana anokodzera kugara kwaanoda akasununguka zviri mutemo wedu munyika yedu yeZimbabwe right mune zvimwe zvikwereti zvamunazvo zvisinei nomari panapa ndaona mari yamasara naichikwereti panapa mari yakutora isi $90 okay right imba marumu mangani nyora iwe izvi ndakutoshiya ndega pana pane 5 room house right amai vako vari kuti semaonero angu ndiri kuona kuti kana ukadiya kunogara pamushapi nyange wakapavaka unobheki pamba unosiya pakadara una chaunotora chauri kunotora midziyo yese yemumba wazvinzwa takukupai vanhu vamuri kuenda kunotora midziyo yemumba manoitisa zvinhu ari kupamu right makunotora midziyo yemumba ubwanisa kumba kwenyu uda kuzviita rini right tokupai vanhu vanoya mangwana unaenea mangwana right kwakeenda kunoenda iwe Ernest naMusoka muri 2 muenda munopa vana zvinhu zvavo that's what munoti so midziyo yemwana uyu ese midziyo yese rumba motora mumba uenda kumusha kwamai vake vana vake anoenda nawo imba anosiya right mari yapa yanzi $4,000 kaindite right first pana pano chikwere ndikutambidza iwe pane chikwere $90 mukatunga anobhadhara mari yes right mune chimwe chi mune mombe kudanga mune chi ndo zvandiri kutoita already chokutanga chandatanga kushanda ifana kutsemura imba kuti uwane ratio paimba imba uchaona ratio kumari imba yakusarira murume vanonochengeta vanhu mari school fees tiri kutora panapa mari yemba futi yatofanira kunge tichikupa totora panapa right mari haende naye nhasi anopunziwa manzwa kana imi mafambiro enyu munofanira kufamba muri very clever but munyika yedu ya his excellence yabamunangagwa yakusununguka this one is 2,000 so it's $2,000 munochengeta mari munomupa mangwana not today asi ndapedza kusheya mari ndichiri kusheya amba wakaibata right ndabvisatu mari yandiri kupa is 2,500 inde mari yako right kwawakuenda nevana kuchikoro kwandabhadha this one is $500 nevana kuchikoro to me is 3,000 right vanhu vari kuuya kuzoita basa munovabhadhara $140 ndavapa pasara $900 naenda iwe ndonobvisa $40 yacho 8 right ndabvisa $100 yekutanga iyi handati $800 it's enough to dismiss next case